Neshamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvage mabasa nedzidzo yatakadzidza mushe toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tapasoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tapasoiwa Takachanuka tadzidza mabasa namabasa musatibatanidzwa newatokatadzira Zoreredza kwenisida namabasa pakubatanidzwa newatakatadzira Takachanuka. Munhu akakufonera akati uri kupi ukati ndiri kuenda kuChipinge, Yeah. anobva ati ah uri kuenda kunetei asi uri kuenda kunoromba. Munhu akakubvunza kuti uri kupi ukati ndiri kuChipinge anzi ah iwe asi waenda kunoona sekuru. Inyaya dzinenge dzichingotaurika maererano nemararamiro atinoita. Asi nhasi tiri kuno kuChipinge, Chipinge Prison uko kwatati aiwa regai tino spenda day tichitandara nevasungwa tichinzwawo upenyu hwavo vari kunze vari mukati uye zvakare neshuviro yavo kuti kana ndichinge ndabuda mukati meusungwa ndiri kuda kuzoita sei. Zita ndinonzi Robert Tapfumane. This is the program Turning Point, Prison to Progress, chirongwa chinoona kuti vasungwa kana vachinge vari mukati ndezvipi zvavari kuita yatinotiyo rehabilitation kuti vazobuda vave munhu anogadzirika mukati meupenyu hwavo. Nhasi ndiri kunoku ndati aiwa regai titandare namukoma Tatenda vati vanobva kuChimanimani tinzwe kuti chii chazoita kuti vasvike munzvimbo yakaita saiyoyi. Mukoma Tatenda, makadi zvenyu? Makasimba here baba? Kuri sei kuChimanimani? Haa, kuChimanimani kwakanaka. Muri anda chief ani kana muri kuChimanimani? Chikukwa. Chief Chikukwa. Yeah. Handiti ka? No, pari right. Kwanga kuri sei? Makasiya kuri sei kumusha? Haa, kumusha takasiya kuri nani. Kuri nani? Yeah. Handiti? Mukoma Tatenda, ine haisi nzvimbo inongoti munhu anongouya. Ya, haisi nzvimbo yekuti tingangouya, tinotozvitarisira kuti zvingadai zvakaitika. Handiti? Saka chakakupushai nhasi kuti tizotaura tiri muno muprison Ya. imhaka yei? Ei, takazoita maoko murefu, takazokotorawo matimba iwawawo. Tichinge tichiitawo kuti tinge tiine plan yekugadzirawo macheya kuti tinge tichikwanisa kutengesawo tiwane mari. Saka munhu andakatorera wacho haana kunge achizvifarira pane zvandakamuitirawo, matorero andakamuitira. Makaitora siri rada kunzwa timba yakanga yakatogadzirwa yakachekwa pamba pemunhu, maimbopota muchitora here? Zvakafamba sei baba? Ah, pamba apa ndaitomboshandapo in fact. Ndaishandapo saka pamwe pangori nekasomiri kakangoripo kaichekwa karipo saka ndakazongoti ah, sezvo mwedzi wakunopera pera mari dziri kunetsa kudini kubatika sezvo mea ndichingotora hangu iri timba iyi ndini ndiende nayo pamba. Makazvitambirisa pei? Ndakakumbirira moyo. Makakumbira nechemoyo? Ndakakumbirira moyo ipapo, ndatora timba ya, then ndaenda nayo pamba, ndakazongotanga kutocheka cheka ndichitema tema nematemo svika ndagadzira chituru changu chatobudawo. Ndakutotengesa. Matengesa mari? $5 situru 1, ndakutowana mari, ndakutokwanisa kutoraramawo ndichitoti ndikagadzira chandagadzira, mudhoo, mubhedha, chichi, ndichitorarama. Saka wakazongorwadziwa munhu ya kuti ah, munhu hazvingoperi zvakadaro, ngamboenda kwazvinoitikira. Then obva atoti ah, ini nyaya ndakuendesa kupolisi, tobva tamboda kuti ngatitaurirane chichi. But anga azviziva sekuti makaba timba yake? Ya, kuzozviziva kuzobudikidza nekunge ndakutengesa zvinhu izvi. Ndokuzonzwa kuti zvinhu zviri kubva pamba pane pemukomana. Bva azoti aiwa, mai timutsvage mukomana, obva andibata, bva toenda neni kupolisi. But musati maenda kupolisi haana kutomboya here akakuti timba ndiyangu? Ya, kuuya wakambouya, but ini ndakaramba. Ndakati haisi yako because ini panhu pandaishandira ndikati ah, ndingakutorera zvinhu pandaishanda here? Saka iye haana kupanzwisisa, achoti ah, ndakuenda newe kumberi, tonyasotaura tiri kupi nevakuru nawana tete wenyika. Ndokwazongosvikawo kwatete wenyika, wakudi wakutoitawo zvavo zvaanoita. Saka makasobatirwa muri pamba? Ndakatobatwa nditori pamba. Muchitoveza, muchitogadzira? Ndichitoweza macheya iwawa nematables, ndotobatwa nditori ipapo. Saka ndanga ndisati ndakunyatsa hangu kudini kuzvigona. Saka ndopandakabva ndazouya kuno, ndotogara mukati umu. Muchiti makapiwa mutongo wakareba zvakaita sei? Ndakadzika ndine 3 years, ndichizobvisirwawo gore pano, ndichosara ne2 years. Saka so far ndotarisira kubudawo 26. 2026? Eh. Ati muchisvika jeri makasweriona sei? Nekuti semunhu aishanda kuChimanimani kwachi patimber, ndobva tanga kuzotengesa tunhu, jeri tinongonzwa dziri nyaya. Ah, mujeri handingadi kunyepa pamukoma. Ei, jeri rinorwadza. Jeri rinorwadza. Jeri rinorwadza. Uri panze uri nani pane munhu uri mukati, because zvawaiita uri panze nezvawakuita uri mujeri zvakasiyana. Zvakasiyana. Zvakasiyana kwekure kure. Ende mararamiro atinenge tichiita tiri kunoku nepanze akatodini? Akasiyana. Akasiyana. Zviwanikwa zvataiwanawo tiri panze, tiri muno matikwanisi kuzviwana. Chedu kungoziva kuti ndamuka here, ndageza muhope, ndadya here sadza, ndaenda here kubasa ranei ndichitoita. Pandakatoyawo panapa, ndo pandakabva ndatoti ndatongwa, kwatanga kutocontinue futi, ndobva tatoona area apo, ndo pakazongotiti kana muchigona zvamunogona, uyai apa tikudini, tikudzidzisei. Kwatoenda ipopo, kwatotanga kutocontinue futi necarpentry, ndokuchizonyatsakupasa kwandakaita kuti ah, ndauzivawo kukoma ichi, ndautobatikawo. Funga mukatotarisa kana munotoona kana table yacho ndoitodi itoripo paground, zviri kuitwa zvacho nevakomana, kuti ndo basa redu ratiri ratiri kungocontinue naro. Asi chichemo chaicho chikumbiriso kwatinenge chauzongokumbirawo kune anenge achitinzwa, kunyange kune hama dzedu dziri kure kana kuti neshamwari, tinenge tichingokumbirawo tools box redu kuti ringe riripo, kuti patinokwanisa kuti tazobuda tikwanise kudini, kubatsirikawo, tisasatora, tiregere kamweya kekutorera vanhu zvinhu zvavo. Handiti kana muchi sepabasa renyu mukataura mukati toolbox ka, toolbox ine zvakawanda wanda, handiti? Saka ndaunza kuti zvamunonyatsoti izvi matools anofanira kunge ari mubhokisi riri chii nechii zvinokubatsirai pacarpentry? Pacarpentry apa zvinotibatsira mune planer, claw hammer, chisel, nedrill machine, netape measure, nebhemba rinenge ririmo. Handiti? Ah, ndo zvinhu zvinenge zvakakosha pacarpentry. Handiti? Nemablades acho ekuzongochinjanisawo kana rimwe rafa. Ndo zvinhu zvakatikoshera pacarpentry. Zvipikiri zvinozongotsvagwawo, asi zvakanyanya kukosha ndizvezvi zvinenge zviri mutools box racho, rekuti tikwanise kushandisa even kana pakaitawo kagrinder, zvimababy grinder zvidiki zviya zvekuti zvozotibatsira pakukwesha mastools iwawo. Ndo zvinhu zvinonyanya kutibatsirawo kuti tiregere kutorera vamwe vanhu zvinhu zvavo zvaakashanda. Handiti? Ngatimoita tichiri muno mukati, ndiri kuona muri kugadzira macoffee table aya. Timber yacho yamuri kugadzira nayo muri kuiona kupi? Timber yacho ndiri kutsemura danda, ndine danda randiri kutsemura. Saka ndotora danda remugamu riya riya ringori round post, ndotora demo, ndotsemura danda riya riya, roita mapiece piece. Ndotora bhemba riya riya randati rinenge riri mutools box riya, ndodini, ndopapa naro kusvika raita flat zvandiri kuda. Ndotora kambezo, ndonyatsowesa zvakanaka-naka, then ndo ndotora saw yangu, ndocheka kumusoro kwacho piece yandiri kuda, ndopima netape measure, ndocheka piece rangu randiri kuda riya riya, ndoribuditsa, then ndotodura maburi angu, mamortising join angu aya, ndotojoinidza chinhu changu chaya, ndotoclampa top yangu yaya, ndotogadzira chi coffee table yangu nechair yacho, then ndotopawo sekuru kuti ndo zvandagadzira izvi. Otondibatsirawo nesipo yekugezesa. Oh, saka iyo iyo yacho timber yamuri kugadzira apa iri kubva kupi? Magums. Magums acho acho, tinge tichingotora matanda iwawo pahuni apa. Tichingotorawo matanda iwawo pahuni ipapo, tichingodi, tichitongotsemura, tichitongogadzira. Handiti saka sekutaura kwauri kuita, tatenda kuti ndozvamuri kungotora matanda ibva totsemura, wakadii kuzvitanga uri panze, kutotora matanda panze unoba timber yemunhu? Ya, ipapo apo manje tiri panze apo ka, ndo patiri kuti tanga tisati tanyatsa kudzidza nezvazvo. Saka pandakazoya panapa, ndo pandakazoona kuti ah, kushanda kunodi kwakanaka, kunobhadhara. Tiri panze ndanga ndisina shungu nazvo, because ndaingoti ha, mari ndongowana chi Mabasa mandoshanda imomo. Saka haizvi ndaya ndisitorina basa nazvo, ndaya ndakangozvikanzulawo, but shungu yanga iri yekuda kuti dini tizviite, but takatadza kuzviita nenyaya yekuti tanga tisina zvikwanisiro zvakakwana zvekuti tinge tichiita zvinhu. Ndiri kuti nini, sekutsanangura kwaita kuti matanda aya mutoona ndoandototora, ndotoacheka, ndotodaiso, ndoatema, ndodaiso kuti uzokwanisa kugadzira tebho iri pamberi pedi. Ndiri kuti uri panze, mhosva yakakuunza panapa ndeye kunoba timba yemunhu. Waitadza nei kunotsvagawo matanda iwo asiri emunhu, waacheka sekutsanangura kwakuti wogadzira chi coffee table yako, unoitengesa $5? Ah, ipo papo ka tinoti pakapotseka. Because ameno kamweya kanga kangotibatawo kungoti ndisvike pakuti ndakudi ndakunoenda kotorera munhu zvinhu zvake. Yanga iri nyaya yekusabhadharwa? Ya, ndo nyaya huru tatiri kunetsana ndiye. Handiti? Yanga isiri nyaya yekudi yekusabhadharana. Kumusha makasiya mhuri, mami nenzimai? Ya, kumusha hatina mhuri iriko. Mamusina mhuri, kuna amai nababa? Ah, mai nababa vakayerera nemvura. Yecyclone iye? Icyclone iyo yakaitika iyo. Oh. Ndangovanerera, vanongochengetwawo nenyika. Saka kumhuri vangani vemumhuri menyu vakayerera necyclone? Ah, ndikati isu ndakabarwa ndiri one. Saka mai akangoenda nababa zvese, ndikangosara ndichingochengetwawo nenyika. Saka kutaura kunokwa hakuna guva ramai, hakuna guva rababa? Handitorizivi pariri. Vakayerera Kutaura nemvura. Kwandiri kutaura kuno. Zvakaitika imimi pakatanga mvura yemamuri kupi? Ndanditoripo kunext kweshamwari yangu, ndokwandaigara. Saka pamba ndaingoya ndichidya, ndoenda korara kunext door yeshamwari yangu. Ndazongomuka ndichiona rangu arwizi chete panzvimbo paya pana mai nababa. Toendawo kwasabhuku nevamwewo vakazongokwanisa kutibatsira batsira kuti asasachema, usasadini, kuti vafambire kutsvagisisa kuti ichi chakaitika. Saka zvakazongonzi usachema, usachema, ndototorwa, ndotochengetwa kwandaitochengetwa kusvika ndatoti ndaa munhuwo akutoziva zvaakutoita. Ndakutoziva ndiri kumabasa, ndakutoendawo kumabasa kwandakutoendawo, ndokuzotanga kutoshandawo mukambani yandakatanga kutoshanda inonzi Zimpala. Ndatoshandirawo Zimpala, yachitondipawo mari, yaitondipawo ka $30 pamwedzi, ndichinongera masawdust, ndichidai dai, ndokuzosvika mukuchiwa mapuranga. Watotora mapuranga aya kodi watoenda nawo pamba, kwatanga kutotema tema, ndichidi ndichitoita mapuranga angu aya, ndichitema tema kusvika ndagadzira situru, ndagadzira zvandakagadzira. Ndo matangira akatoita chimbavha changu ipapo, kusvika ndazodini, ndazobleya, ndokuzosungwa kwandakazoenda koita. Handiti? Saka muni muno, ndoziva kuti prison inoita anonzi mafamily week aya. Imimi mhuri hamuna, baba namai vakayerera nemvura. Ndiani ari kuuya kuzokuonai muri muno muusungwa? Ah, ndiri muno munotongobatsirwawo nerehab. Rehab? Rehab ndiyo indotongondibatsira kuti pakauyawo hama dzinouya dziya, dzinongouya kuonawo vanhu vasina vana mai, vasina vana baba, ndopaanongondiisawo pagroup racho iro. Kuti ndikwanewo ipapo ndichibatsirwawo, ndingori senhererawo ipapo. Ndingochemerawo kwaari rehab kuti, "Hei, chichemo changu, dai mandibatsirawo apa, ne handinawo chakati." Even kubva kuhembe kuenda kusipo kwese, ndo vanenge achingotitengera tengera, vachitibatsira iwo hama dzinouya idzo. Mama Dhinisi vanombouya panapa vachitibatsira, ndo vanotopota vachitisponsor kuti rangarira kuti tine vanhu vari mukati. Okay, saka ndo vanotokuigirawo sipo nematauro apa? Nematauro nezvekupfeka, ndo vanototiigira iwo. Saka ndanzwa muchitaura pa matools chete amuri kuda etoolbox yenyu. Ko yatinoti iyo raw material, ndanzwa muchingoti mogona kungotora matanda. Tingati here kana paine vamwe vane mukana wekunyatsowana miti yacho chaiyo chaiyo? Ya, matimbers acho chaiwo chaiwo ya anonga achidiwa kuna anawo, anotodiwa kuti atibatsire kuti tirambe tichidzidza nezvecarpentry, kuitira kuti patinobudawo panze tisiye kutorera vanhu zvinhu zvavo. Uyezve nematools acho, kuti ndichibudawo jeri ndisiye zvechimbavha, ndotangawo kutoitawo zvecarpentry, ndiwanewo chi basa rekuita, sezvo ndiri munhu ari kungotambudzika asinawo mai nababa. Kuzosvika kuti ndisungwe kuuya panapa, kunga ndichishaya zvinhu zvekuti zvikwanisiro zvekuti ndinge ndichishandawo zvakanaka. Saka ndikanga ndaane matools akanakawo ekuti ndokwanisa kushandisa, basa rangu rinoendawo mberi, chimbavha chinoperawo. Saka muchibuda munonanga kupi? Ndichitobuda ndinenge ndichitoenda kogara panext door pamba peshamwari yangu. Ndo pandinotoenda kogara. Sa anomboya here kuzokuona shamwari? Ah, yakamboya panapa ka1. Haina kuzomboya futi. Yakangoti atozongoonana wadini wabuda sezvo mari inotomunetsawo. Saka ndakangoti sezvo munhu une rudo wangoti pekugara wangobuda wangodi haupashaya sezvo mastendi ana baba angu anga angori nawo mamwewo neminda dzimwewo ndo uri kutoishandisa shamwari yangu. Ndakatoti ashandisa zvako sezvo ndakadi ndakasungwa chishandisa ndozongoonawo zvekuita ndabuda. Tichitarisa nezvakaita table yenyu yamakagadzira, coffee table, inokutorerai nguva yakaita yakareba zvakaita sei kugadzira table yakanaka so? Ah, kana material yese iripo, ndinongodawo zuva rimwe ndinenge ndatopedza nemachairs aya. Material yakakwana ingoripo, zvese zviripo. Ndinongotorawo one day totogadzira, then ndotoendawo pamaketi ndowanawo mari yekurarama. Alright. Saka kana yakadai so muchiitengesa yapera kudai so, inenge ichiita mari? Ya, kana pari panze tinenge tichiti is $25. Okay. Ko kana tiri muno? Ah, tiri munomu kungobatsira kutaurirana kuti iwane mari yekutenga sipo. Eh, kungotaurirana kuti ndopihwawo yesipo kuti ndibatsirike, zvinhu zvisanyanya kuzondiremerawo. Ndo zvinhu zvatinenge tichingoitawo tiri munomu. Handiti. Saka mukoma Tatenda, muri kufunga kuti mukabuda muno mutangira papi? Ya, ndo pandiri kuisawo chichemo changu kune wakateererawo nzeve, kunyange vari kumativi ana enyika dzakasiyana, kuti kune anokwanisawo kutibatsirawo nematools, okwanisawo ndibatsira ndichiri mukati, kuitira kuti pandinobuda ndiwanewo pekutangira, kuti musi wandobudawo panze ndisasafunga kamweya kaya kaya kekubira vanhu, kuti ndichitobudawo gedhi apa ndototi, "Ah, ndadini, ndagashirwa nematools angu andakabatsirwawo nenyika, ndakukwanisawo kuitawo basa rangu." Ndogarawo pamba peshamwari yangu, ndototsvagawo pandongokomerawo kabhodhi kangu, ndototanga kuitawo zvecarpentry, ndokuti basa rangu riende mberi, kuti ndisaramba ndichiba. Ndo plan yandinayo ndichibuda mujeri. Handiti. Tichitarisa upenyu hwejeri, hwakamira sei? Ah, upenyu hwejeri Zvamainzwa nezvamakuurarama manje zvakamira sei? Ya, zvandaizwa ndiri panze nezvandakurarama izvozvi izvi, ya, ndichiona kurwadza kwaro kwarinoita, ndinonyatsa kuona kuti shuwa zvandainzwa zviya zviriko, kunzi kwamandikise kunodi kunorwadza. Asi inini hangu ndakazvitarisa nekurwadza kwariri kundiita, ndinototi ndinotenda Mwari wakatondiunza muno kuti ndinge ndichikwanisa kudzidza carpentry yandainga ndine shungu nayo ndiri panze, kuti ndibude panze ndine chi ndine idea yandinokwanisa kunga ndichiita. Saka ipo papo ndiri kutotenda futi Mwari kuti kusungiswa kwandakatoita kuti ndiuye panapa kwakatondipa futi chikora, ndakatodzidza futi carpentry. Saka ndinotozvitenda futi kuti munhu wakatondisungisa wakadini, wakandigonera, because wakandidzidzisisa futi kuti ndiite chikora. Saka pandakatouya panapa ndakatopasawo zvecarpentry. Saka jeri rangu inini handichaone kurwadza kwaro ngenyaya yekuti ndiri mukati mwebasa, ndiri kungoita carpentry. Saka kune umwewo ndiye vangananga vachionawo kurwadza kwaro, but ini kwandiri rinenge rakandirerukira because ndotomuka ndichiita zvecarpentry. Saka ndo pane shungu yangu pekuti deno pandinobuda ndirambe ndiri mukati mecarpentry, ndisiyane nezvekutorera wangu jeri. Handifi futi ndakazodzoka futi mukati nee ndarefoma, because iyezvizvi shungu dzekutoti dai ndaendawo panze ndinadzo, but nekubudikidza kwekuti sentence yaunenge wakapara inenge isina kupera, saka unongodini, unenge uchicontinue nezvawakapara. But haa, ndichizvitarisa nemaitiro azvaakuita izvozvi nemararamiro atiri kuita, ndinoona zvinhu zvakanaka. Handina hangu chichemo chimwe chinganyanya kundinetsa, asi chikuru chinonyanya kundinetsa ndicho icho chekuti deno ndagona kuwana anotibatsira, kunyange ndiri mukati, kunyange ndiri panze, ndikwanise kuwana anondibatsirawo maringe necarpentry, nekuti ndikwanise kutangawo bhizinesi rangu recarpentry. Ndichibudawo ndikwanisa kuwanawo mari dzekuti ndiwakewo musha, ndidzokerewo panzvimbo, ndiitewo semunhu pane vamwe vanhu, ndisiyanewo nekunzi hero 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 iro zimbavha iro mazoroona aya. Ndo zvandoda kuedza kukumbira kuti ndisiyane nazvo kune vanenge vakateererawo, kunyange kupi nekupi, vachinzwawo kuti Tatenda Musakana ari kutaura ari paredhiyo panapa zuva ranhasi, achinge achinditeererawo kuti vandibatsirewo pane zvandiri kuchemerawo, nekutiwo hama handina, maparents vakayerera nemvura vazhinji. Ndangosarawo ndakutochengetwawo nenyika semachengeterwo andiri kungoitwa. Zvinotondirwadza mwoyo kunzwa munhu achindibvunza kuti mai vako wauya pavista, ndisina mai. Ndinototi e deno agoro rake kuuya, because zvakafanana nekuti ini handinawo. Saka ndinotorwadziwa mwoyo ndichiona munhu akamira achitaura namai vake kana nababa vake kuti, "Ah, ko ango achauya rini?" Saka nee ndichingoita zvekuona, and zvefamily week zvinogona kuitika kamwe pagore kana kairi. Saka nguva zhinji yako zvese zvinhu zvako ndezvekukumbira kuti deno ndabatsirwawo, deno ndabatsirwawo. Saka nguva zhinji yako kungori nherera, unenge uchingochema senherera, sengoti uri munhu asina chaanacho. Saka ungori zvakafanana nebhara rinongosundwa, harizivi direction yariri kuenda, kuti ndiri kuenda kupi, ndichasvikira kupi. Kungoenda chete, chero kwazvaitikira mberi ikoko. Ndokuzosvika pakuti tizopindwa nepfungwa dzatakapindwa nadzo idzi, kunga tisina zvikwanisiro nemararamiro, because ndaya ndangova kutopenga nesango, kuti chero zvazvaita, because mabereki handisina, ndasara ndavanherera, saka ndorarama sei? Tombonhonga sadza mabhini, ichibva mumabhini uchidini, zotodai shamwari yangu kuti, "Ah, ungagara uchinhongera chikafu mabhini, uchirara mumashops ewanhu here? Unozozi waba." Chitombonditsiura tsiura kusvika ndakugara pamba paya. Takutoendawo basa, yakuti ngatidai, ngatidai, ndakutoendawo mabasa, ndakushanda zvakanaka kusvika pandakazoya panapa. Ndo panototiwo ndakarara nechitorangarira kuti, "Hey, ah, kusungwa sometimes iproblem," because dai ndisina kusungwa, pasina zvese zvandiri kusangana nazvo mukati menzvimbo ini, because mumwe wacho wakatomborara, ndombosvika pakurumwa nendayo, zondombokwena zotadzozoti haurari hope dzinopera, because nguva zhinji yako unenge uchidi uchikwena. Nguva yaunenge uchida kuti yo, ah, ndichamuka nguva yakati, haisiyo nguva yaunodi yaunomuka. Unomutswa nguva yako isati yakwana yekumuka. Kuratidza kuti wakauya kunzvimbo isiri yako. Wakauya kuzodzidza, kudzidziswa zvinoitwa panze, kuti unge uchigona kuchengeta panze. Ino isu takatadza kupachengetedza nenguva yakanaka kuti tipabate zvakanaka. Saka takazouyawo kuno kunzvimbo inonzi Mandikisi, ndo kwatiri kudzidzirawo zvatinenge tichingodzidza zvakasiyana siyana. Kune vanorima, kune vanenge vachiita zvecarpentry, takangosiyana siyana. Saka department rangu ndere carpentry, ndo randiri. Asi chichemo, chikumbiriso kune vari kumativi mana enyika ndicho chekuti nevanokwanisa kundibatsira ndiri mukati, kunyange ndiri panze, kune vanonditeererawo, kunyange vangafungidzira kuti ndingava ndichiita hama dzavo kune nzvimbo dzimwe dzakasiyana, angatiwo, "Ah, munhu iyeye hama yangu," anokwanisa kungoyawo ndoonawo achindibatsirawo ndiri mukati kusvikawo ndabuda, vachingondibatsirawo, because sezvo ndingori nherera isina mai nababa, iri kutochema kuti deno ndagona kuwanawo matuzi ekuti ndikwanise kushandisa ndichibudawo jeri, ndisabira wanhu, ndiregedze kubira wanhu. Ndo chichemo changu, chikumbiriso chandinacho kumativi mana enyika ese akanditeerera Handiti. muzuva ranhasi. Pamakasungwa makamboda kutaurirana nemunhu wamakanga matorera zvinhu? Hamuna kuda kunzwisisana? Yeah. Handiti. Eh. Iye zvino izvi, ngatiti muda kutaura kwaari, meseji yamuda kuti isvike kwaari ndeyekuti chii? Ya, meseji yandoda kungoti isvike kwaari ngeyekungoti, ndinotokumbira sorry pane kumutadzira kwandakaita. Ngaandiregererewo kuti pandinobudawo panze tikwanise kumhoresana, tikwanise kutaudzana mune zvakanaka, tisaita zvekuzonga tinotukana dindi. Hongu, ndini ndakatotadza kwaari, ndakamutora zvinhu zvake pasiri pamutemo, zvisiri zvekuwirirana. Saka ndongokumbira sorry kwaari neruregerero. Kana akateererawo, ongonzwawo kuti mukomana ari kukumbira sorry, because ah, kutadza ndakatotadza. Saka ndaakutokumbira sorry kwaari, kuti patinobuda tikwanise kutaudzanawo zvakanaka, tirarame zvakanaka. Saka ivo vanotiyo value yetimber yakamubira panguva iyoyo yanga iri mari? Ya, timber yandakapa panguva dzacho idzodzo idzo yaikosta 150 US. 150 years. Iye akanga aine chikwereti chenyu chemari? Iye akanga ane chikwereti changu che250, saka ndakaenda kotora mapuranga anoenderana ne150 mapieces andakatora, ndichototanga kugadzira zvandaigadzira. Handiti. Ndiri kuona tine coffee table nemastools. Zvimwe zvamuri kuveza futi kana kuti zvamunokwanisa kuveza ndezvipi? Ma even madoor, mapanel doors nemabutton doors ndinoweza, neroofing timber yacho yotorufa imba, zvese zvezvo ndinoita. Kubudikidza nejeri. Kubudikidza nejeri. Saka makatomborufa yekupi? Ah, kunoku pane imwe yatakatomborufa iri kunze uko, construction, kwatakatomborufa ikokoko, zvinhu zvikatoita. Saka muri vangani vari so far paproject yekuveza? Ya, tiri two. Mumwe wangu achapindawo achitaurawo zvimwe zvacho zvaanozotaurawo, zvaanenge achitaura mune zvandasiyirirawo, achapindawo achinyatsorowa nemo nemo. Saka tichitarisa pahama dzenyu, ndazwa kuchiti amai nababa vakaera, mungati here mune kuna kunge mune dzimwe hama dziripo mukati medzinza rekwenyu asi dzisingazive kuti mukomana ndokwaari? Ya, dziripo dzimwe dzandakangokura ndichingonzwa kuti kuna nhingi nanhingi ari kwakati nekwakati, but since ndikubva pandakasungwa, handifungidziri kuti vanozviziva, because pandakasungwa vanhu vazhinji vanga vasingatarisiri kuti ndichanga ndiri panzvimbo inei. Vaingoti hainyaya ichangoperera muraini, saka yakangotadza kutopera, ibva ndatoya kuno. Vamwe vari kunana Harare, vamwe vari kunana Mutare, vamwe vari kunana Bulawayo, vamwe vari kunana Bvumbura, vamwe vari kunana Ruwedzo, saka havatozivi kuti ndiri kunoku. Saka ndangosvika pangozotopindawo panapa, kwatongoraramawo upenyu hwandaingorarama ndiri panze wenherera, ndova ndiri futi ndiri panapa. Kutongobudikidza nerehab ndo inotombopota ichindidzora mumwe macho kuti asanyanyofungisisa, usanyanyofunga zvakawanda, zvinhu zvichadii, zvichanaka. Saka ndo chichemo chanacho kuti kune hama dzinenge dzakatoteererawo, dzoziva kuti Tatenda Musakana ari panzvimbo yakadai, akwanisawo achiuyawo ndibatsirawo nekundionawo, kunyange nedzisiri hama dzangu dzinokwanisawo ndihelpawo, dzondihelpawo ndiri pakati penzvimbo ino, kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, because nguva zhinji yangu yese ndakarara nee ndichifunga maparents angu, kuti shuwa mai nababa vakaenda ndisati ndakura, izvi ndatokurira mujeri, because ndakasungwa 219, up to now ndiri munhu ndobudawo 26. Saka jeri racho rinondirwadza because ndakapinda munomu ndichitori mwana mudiki, 18 years. Mangani makore mangani? 18 years. 18. So far izvizvi ndaakushandirawo zvekuma 26 years ndiri mujeri. Saka zvinondirwadza. Zvinondirwadza mwoyo ndichizvifunga nemarangariro andinoita kuti deno vari panze zvinhu zvangu zvaidi zvaindifambirawo zvakanaka. Handiti. Aya, maita basa mukoma Tatenda. Muchine chimwe zvimwe zvichemo here kana mamwe mashoko amungada kunditaurira pazuva ranhasi? Ah, chandingokumbira chete ngechekungoti ndongobhabhaisawo ndichiti kana ndarangarira nezvekusungwa kwangu ndinorwadziwa. Thank you, my lord. Handiti. Mavanzo, mukoma Tatenda hanzi ndikarangarira nezvekusungwa kwangu ndinorwadziwa. Mukoma Tatenda vakapinda muno mujeri vaine makore 18. Mhosva ndeyekuti vakanga vachishanda kumunhu wavaishandira, munhu uya ndokusavapa pay yavo kupera kwemwedzi, ivo ndokuzofunga kutora timber yemuridzi wekambani, ndokutanga kugadzira zvinhu zvavo. Muridzi wekambani akati aya wandibira, ndokuvasungisa, ndokuzouya muno vakauya vaine 18 years. Pamusoro paizvozvo, mukoma Tatenda inherera, havana hama. Amai nababa vakayeredzwa necyclone. Munoiziva cyclone yakaitika kuChimanimani, ndiko kumusha kwavo kwaChief Chikukwa uko. Saka vanoti upenyu hwavo ndehweunherera, uye zvakare vari muno mujeri havana kana hama yavo iri kuvaona. Vane dzimwewo hama dzavakanzwa nezvadzo dziri kwaMutare kana kuHarare, vasingatozive kuti vari muno, asi vanongoti kunyange zvazvo vasingazive kana kuti vaakuziva, upenyu hwandairarama ndiri panze humwe chete, nekuti hama idzi dzakange dzisingauyi kuzondiona, zvokuti handinyatsoziva kuti dziri kupi. Asi chikumbiro chavo ndechekuti Ndave kugona kuveza jeri randivandudza. Hongu kuveza ndaiveza asi pane zvimwe zvandakanga ndisinganyatsogona asi iye zvinezvi mukatarisa coffee table yandakagadzira mukatarisa matools mastools andiri kugadzira vakatiwo zvakare vakugona kana kutorufa imba nekugadzirawo zvakare mawardrobes asi vati chikumbiro chikuru ndechekuti ndipeiwo matools ekushandisa matools avanogona kushandisa vari muno matools avanozoshandisa zvakare vabuda munomu kuti upenyu hwavo hugoendera mberi vachigadzira zvinhu zvavo vachitengesa vasingatore zvinhu vasina kupiwa nekuti vatokurira muno mujeri sekutaura kwavo vari kubuda 2026 kana muchida kuvabatsira get in touch nechipinge prison vanokuudzai kuti mukoma muvabatsira sei ndiri kuno kuchipinge prison pazuva ranhasi ndoti babai one day kuigadzira oh. mm. Saka inenge ida pranga kana kuti danda rakakura zvakaita sei? Ya, iyi inoda ma, ma 114 eh. Mapranga nebrandering eh. Ndo rinenge richidiwa apa eh. Randoshandisa ndozocheka cheka ndopapa eh. Then ndowesa mm. Then ndozovhanisha apa. Kuvhanisha titori mujeri sofa tinokwanisa kushandisa shuga. Shuga eh. Unoita sei? Toinyika mumvura tozoshandisa nezvipolish bichana zvatinongosanganisira eh. Tototanga kutovhanisha kuti chitsvukire kusvika pachare. Oh. Saka shuga inenge ichibva kupa isiri yenyu tea yamunofanira kunge muchiona iyi? Ya, shuga nongokumbirawo kuvasekuru vanongokumbirawo. Oh, eh, eh. But pari panze ndinokwanisa kushandisa vhanish yacho. Oh, eh, saka okay. Muno mujeri tongoita zvekuti zvitsvukire zvikwanise kutengwa tiwanewo sipo neini. Handiti eh. Saka inenge ichiita mari? Ya, iyi sturi iri pari panze inoita $5. Okay. Handiti It's $5. Alright. Handi pamatools apo ndikuona pane ma i Then ichi ndo mbezo yacho, nzai danda racho. Alright. Ichi ndo mbezo yacho iyi. Mbezo yacho ndiyo iyi yandoshandisa. Then danda iri ndo ranee ndichiweza kusvika laita fracture. Then ndorirova kuseri nekuseri danda iro riri. Then ndopedza ndobva ndatora futi so iyi ndo yandoshandisa ipapo. Then ndobva ndaricheka panapa neuku ndobva rayaita size yandiri kuda. Then pasize ndinenge ndakushandisa tape measure. Tape measure yangu ndo yandichashandisa kupima ndiyo kusvika pandodi panonge Kuda. ndichida apa. Then ndobva ndatora size yangu yechi yepiece yangu yedanda ranee ndichida. Then ndobva ndadzora ipapapo ndobva ndagura. Ndapedza then apa ndichashandisa claw hammer. Claw hammer yangu iyi ndo yandichashandisa panenge ndaakudini ndakurovera sturu yangu iyi ndichirova rova sturu yangu kuti ndikwanise kujoinidza majoin angu ese aya anenge ndichijoina umu. Ndinenge ndamotisa nendashandisa chimwe chimortising join chandoshandisa kumotisa ndicho. Then ndobva ipapo apo ndaweza ndo pandozogadzira table panozobuda this table. Then tabudisa this table tozogumisira nerimwe buranga ratinobudisira. Buranga racho ndo puranga riri kuseri riri pasi rinenge richinzi brandering. But zvinhu izvi zvinenge zvichifambidzana zvakakwana kuita apa hapana matools akakwana apa panzvimbo yechi panofanira kunga paine planer but ndochinja ndoshandisa Oh, ndiri mujeri. Yekudai. Planer yekusunda ndiyo. Eh, But manually ndinoweza neichi. Ndo manually yandoweza. Saka dombo ndazongonyara zvangu kusvika naro. Dombo ndo rinenge zongobatsira kuti porisha porisha kuti zvisabaya baya. Ndo zvinhu zvandinenge ndichingoshandisawo ndiri mujeri kusvika ndabuda jeri rangu ndichingobatsirwa. Saka chitaurai matools acho ese anofanira kunge achishanda apa musingati aya ndazoziya ndazoziya amunyatsonzi kunzi unzi uri carpenter akakwana. But matools anofanira kunge uinaye ndaya. Panodiwa one tinoti tape measure. Tape measure dzakasiyana siyana pane length here yamunoda kana kuti munongoti chero yava iri tape measure yakareba? Chero tape measure measure, alright, ikangoya okay. yakadai. Then poya saw. Poya claw hammer. Then poya planer. Plane eh. Panenge pauda planer. Then neclamp, clamp Eh, yekubata chekubata mapuranga mapuranga, eh, chinobata mapuranga chacho 1 meter clamp inenge iripo. Eh. Then ndo zvinhu zvakanyanya kukosha nebaby grinder. Kababy grinder kadiki tumagrinder tudiki tuya tuya. Ndo tunhu twakanyanya kukosha ndo runozokwesha apa kuti tisashandisa dombo. Ndo rinenge raakushanda ipapo nendisingachashandisi dombo. Ndo chikumbiriso chandonyanya kuda kubatsirwa nacho muzuva ranhasi. Handiti Eh, kune matimano enyika anenge akateerera. Handiti pese patanga patanga pinge papa manga muchiti muri kuda matools aya kuti muzoshanda. Ndishande nawo Muchizviitira ndiri mukati, muri mukati even nyangwe even ndabuda. mabuda. Ko ngatiti pazouya mumwe munhu ati, ah, tatenda zvandanzwa kuti uri kubuda 26, ndachiti kana ukapedza uya ushande kukambani kwangu. Ushandisa matools. Ushandisa matools. Ya, zvinhu zvinenge zvakanaka, but anguwo anozonge achingodiwa. Esakapenda anoziva kuti weekend pamwe unogona kuzonzi chi Ndomboitawo off kuti ndisafunga pfungwa yekubira munhu yaya, ndinge ndine izvi zvangu zvichi zvanokwanisa kushandawo nazvo, kuti kana ndikadaidzwa kuti, "Tatenda, uya umborufa apa, uya umbodai," ndotomhanya nechi nekabhegi kangu ndichienda ipopo, ndichienda kunogadzira zvinhu zvangu. Ndo chikumbiriso chandinokumbira kuti kuna vanenge vachingondionawo kuti Tatenda ari kuchemerawo kubatsirwa nezvinhu izvi chete kuti akwanise kuenda mberi, kunyange kuna ane malogs, timbers akadai neaya, anokwanisa kuuya nawo mapuranga acho kana malogo acho, tokwanisa kungotsemura, togadzira machi matimbers edu, toshandisa chi pacarpentry yedu yatiri kuita. Zvese izvo tinenge tichingokumbira Handiti. kune anenge ari kumatima enyika dzakasiyana siyana kuti deno adini agona kuuyawo achitikwanisa kutibatsirawo nematimbers nematima enyika kuti tikwanise kubatsirikawo. Handiti kureva kuti even mavema vanogadzira ivo macoffee table ava vari kuda labour, vanogona ngokuigirai zvinhu zvacho zvese, imogadzira, mozowirirana kuti, ah, material nematools ndezvako, isusu labour tokugadzirira, wotibhadhira mari yakatotora chi zvinhu zvako Matools. zvanaka. Handiti ka? Aya. Zvinoita zvese. Kana washandisa ceiling board, inonzi ceiling board yeah, chinoita futi kuisa pamusoro apa tisina mapuranga, tokwanisa kungofrema board, toisa ceiling board pamusoro. Zvinoita futi kuna anokwanisa kuona maceiling board ichichi, zvese zvinongoita. Handiti aya, aya, maita basa mukoma Tatenda. Ndo chikumbiriso changu chikuru ichocho. Handiti ka? Aya. Nekungotiwo vanokwanisa kungotibatsirawo kana nemari chero chii kuti ndikwanisewo kurarama ndiri mukati menzvimbo ine, because ndingori munhu ari kungozamawo kubatanidza kuti ndiwanewo kurarama. Saka ndinonyanya kukumbirawo kuti kwaari kuti dai akwanisa kutibatsirawo pane zvatiri kusanganawo nazvo ndiri mukati menzvimbo ine. Handiti aya, mhuri yeZimbabwe, ndoiziva kuti vanhu vanotambanudza maoko, ende munamato wenyu ndoziva kuti wanzwikwa. Kupindurwa inguva pfupi pfupi. Regai tinotaura kuvanhu, tinonzwa nemazuva ari kuteerai kuti mhinduro inoya ichiti chii, asi ndinovimba kuti pane vaviri kana vatatu vanotosvika panzvimbo ino vachikubatsirai. Ah, zvinotendwa. Vanokwanisa kungotibatsirawo kana even hembe, maworksuit eyellow iwawo andakapfeka, trouser nebhutsu dzacho dzekungoshandisawo kuti ndisakuwarawo ndiri mukati menzvimbo inoyi. Ndingobudawo ndichiti ndichingorangarirawo kuti ndiri kuchengetwawo nevabereki, because handina kana mai nababa vanokwanisa kundichengeta. Saka even kune nyange wakwanisa kungondichengetawo ndiri mukati menzvimbo ino, tongobatsirana tichienda mberi, tichizongogadziranawo zvinhu kunyange ndabuda, kuti muri kundichengetawo zvakanaka, ndokugadzirirawo izvi. Ndinokwanisa kuzongoitawo chido chakadaro. Saka bhutsu munopfeka size? Size 7. Size 7, handiti ka? Bhutsu yandopfeka. Handiti aya, pakanaka mukoma. Mukatozvitarisa, even nyangwe kuna ari kuona, ndo bhutsu dzandokwanisa kunga ndichipfeka ndichitosona, ndinogadzira ndega idzi bhutsu idzi. Itaira ndototora, ndotocheka, ndotogadzira ndega, sezvo kundichirangarira zvaita baba vangu vaisonera vanhu bhutsu. Saka ndinenge ndichingorangarira ndichitosona ndega bhutsu iyoyo, ndichitogadzira kusvika yaita bhutsu yekutopfeka. Ndo bhutsu yandiri kutopfeka kubva sinzi ndakasungwa. Ndinenge ndichingosona iye, yamweka ndodini, yarapera tairi yandorasa, ndotenga, ndoisa imwe, ndoisa iye. Ndo zvandinenge ndichingoita ndiri mukati menzvimbo ine. Ah, alright mukoma. Zvinhu zvakanaka, ndatenda hangu. Tatenda. Jehovha Mwari makanaka, munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu. Jehovha Mwari makanaka Baba, munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu. Oh, oh. Mhinduro iriko kumakore, munouya rini wemakore? Takangomirira kumakore, tinzeiwo tanetseka. Mhinduro iriko kumakore, munouya rini wemakore? Takangomirira kumakore, tinzeiwo tanetseka. Mhinduro iriko. Dzakakundikana kuzondiona ndiri muno musungwa. Ndinzweiwo pandinonamata imi Mwari. Oh, oh. Vamwe vakati taneta kumunamata, mhinduro yenyu inouya riniko? Ndinzweiwo pandinonamata imi Mwari. Mhinduro iri Mhinduro iriko kuna Jehovha. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tanira ndaneta mwana wenyu, ndinochema Jehovha. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tanira Tanetseka. taneta mwana Mhinduro wenyu, iriko. Jehovha. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tanetseka. Abrahamu naSara akagara nguva yakareba asina mwana, Mwari vakapindura. Ah, ah. Abrahamu naSara akagara nguva yakareba asina mwana, Mwari vakapindura. Ah, mhinduro iri Mhinduro iriko. Nakumbira Jehovha. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tamirira taneta vana venyu, Jehovha vane rudo. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tamirira taneta vana venyu, Jehovha vane rudo. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tanetseka. Hama dzakakundikana kuzondiona ndiri muno musungwa. Ndinzweiwo pandinonamata imi Mwari. Oh, hama dzakakundikana kuzondiona ndiri muno musungwa. Ndinzweiwo pandinonamata imi Mwari. Mhinduro iri Mhinduro iriko. Nanamata Jehovha. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tamirira ndaneta mwana wenyu, ndinochema Jehovha. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tanetseka. Takakundikana kufamba panyika ino, nhasi uno vanatsa vanzeiwo pavanonamata imi Mwari. Oh, oh. Takakundikana kufamba panyika ino, nhasi uno vana vanotambura, vaoneiwo pavanofamba imi Mwari. Oh, oh. Takakundikana kufamba panyika ino, nhasi uno vana vanotambura, vanzeiwo pavanonamata imi Mwari. Mhinduro iri Mhinduro iriko kumakore. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Tinzweiwo. Tanira ndaneta baba, Ndakumbira Jehovha. Unouya rini wemakore? Takambomira kumakore. Chine zita here? Chipinge Prison. Chipinge Rehabilitation. Handiti ka. Eh, tichiona chikwata chakamira chakadai so. Munosarudzana here kuti isusu tinogona kuimba kana kuti kuti uve member yekwaya zvinofamba sei? Wanonyanya kana ndipindure. Right, eh, zvatoita ndezvekuti takadai so. Kana one akaya vane talent yekuti anoimba, tinomupa nguva yekuti aimba obva abudisa chipo chake. Then kana pasina tichingoshandisa vanenge vagara vachiita sei vachingoimba iwa tomashandisira toita. Ndichitadza pauniform zvakamira sei? Mune uniform yamunoshandisa here kuti iyi ndiyo yatinoshandisa kana kuti mune matypes mangani euniform and uniform iyi inobva kupi inouya sei kuchikwata? Right, mauniforms tine mauniforms akawanda tine about two so far atinawo mauniforms. Eh, mazhinji toita zvekutopuhwa through mukushaura kwatoita ikoko, then vanhu bva vatipawo nezvipo zvechinhu zvemauniforms sekutopfeka kwatakatoita. But munongoona dzimwe dzai dzangosiyana, umwe neblack, umwe nebrown, umwe nechii, inhewo dzisina kuzonyatsokwana kuti tese tifane uniform. Saka chikwata chenyu chine vanhu vangani kana kuti pamunoti kuti timu yese yakakwana nhamba yevaripo izvi ndozvati vamwe vanouya vachibuda vachibuda, saka nhamba yamungati hai ndo nhamba yatinayo? Izvi ndiri kubvunzira mubvunzo kuti kana pane mumwe munhu anogona kunge ari kunze uko abata chikwata chenyu chida kuchisonesera uniform kana chida kuchijonetera maT-shirts aya, ndiri kuendesa maT-shirt akati. Right, panhamba pamwe chete sekwaya segroup tiri 70. 70. Eh, vatoripo so far vatoimba nawo 70. Handitika rehab yaiapa tinzwe nezvechikwata. Eh, chikwata ichi chinongoimba chete here vari muno mujeri kana kuti pane zvimwe zvinoitika? Right, chikwata ichi chinokwanisa kuimba chiri muno mujeri, asi hatigumiri ipapo. Tine machechi atinoshandidzana nawo anouya achishumira nesu dzimweni dzenguva kana vaine maevents, kangati ngati kumusangano wegore vanotidanawo, tinonge tichienda ikokoko tichikwanisa kunge tichishumira nawo. Vakomana vanodanwa kumachechi akasiyana siyana muno muChipinge, saka hazvititadzise kuti chero tikadaidzwa kunze kweChipinge titadze kuenda, isu tichimbokwanisa kubuda navo kuti nge tichienda kunze vachinoshumira nevamwe. Ngatiti munhu ada kuhaya Chipingwe Prison Choir, zvinofambiswa sei? Izvi zvinofanira kunge zvichiitika ipapo. Right, vachida kuhaya Chipinge Prison Choir vanotikwanisa kutibata panhamba yatinoshanda nayo pano paprison inova 0771 905 756 kana 0773 996 411. Vanotibata ipapapo, tokwanisa kunge tichitaurirana kuti vanotida kupi, vanotida musi upi, uyezve nguva ipi, because sekuti vakomana vari kurarama vari muusungwa, tine nguva nemisi yatinotenderwa kunge tichiita se tichibuda navo, tine nguva dzatisingatenderwi kunge tichizonge tichinonoka tiri kunze navo. Handitika aiwa, mazvinzwira. Nhamba kana muchida kuhaya chikwata chepano Chipinge Prison Choir, fonai panhamba dziri kubuda pascreen, nhamba dzataurwa naofisa zvakare. Mohaya chikwata, munakidzwa navo vokutandadzai vari ikoko. Iye zvinezvi kaiti vasiye vachitipa kamwe kambo kekupedzisira, asi chikuru ndechekuti vahayei movabhadhara vowana cheuviri. Asi kana muchida kudhoneta mauniforms, dzingave bhutsu, toziva kuti kana vachiimba, toziva kuti pane matenisi mamwe anenge ari akangofanana fanana akanaka-naka, ndiwoyu mukana. Chikwata chine vanhu 17. Nhamba, fonai panhamba idzi mutaure nevakuru veChipinge Prison, muhaye vakomana muswera muchitandana navo. Iye zvinezvi regai tivasiye vachitipa kamwe kambo kekupedzisira. Vakomana, zvakwamuri. Mama ndasarenda, mama ndasarenda, aleluya, ndasarenda, nasenda, mama ndasarenda, mama ndasarenda, ndasarenda, mama ndasarenda, mama ndasarenda, aleluya, ini ndasarenda, mama ndasarenda, ndasarenda. Yakazara vanoponda, ndaimbova mumwe wavo. Nasena sarenda, nyika ino inorema. Yakazara vanoponda, ndaimbova mumwe wavo. Nasena ene nasarenda, ene nasarenda, Nyika yeno inorema, yakazara vanoroya, ndaimbova mumwe wavo. Nasena sarenda, nyika yeno inorema, yakazara vanoba, ndaimbova mumwe wavo. Nasena ene nasarenda, Baba nasarenda, hallelujah. Nyika ino inorema, yakazara vanoroya, ndaimbova mumwe wavo. Nasena sarenda, nyika ino inorema, yakazara vanonyeba, ndaimbova mumwe wavo. Nasena Baba nasarenda, Baba nasarenda, hallelujah. Hama dzangu, zvamuri kuona nyika yakadaiwo, so nyika iyi ine nharo. Hapana angakwanisa kuidzingirira nyika yakaibata iyi. Hapana angakwanisa zvekuita kuti zvemakwikwi nenyika akaigona. Zvamunoona tiri pano kudaiwo, so taitombovawo vamwe vaishungurudza vanhu panze, taiva vamwe vaibira vamwe panze mumabhawa chaimo chaimo nezvifeve. Ah, manga musingatigoni kuyedzerwa tirimo. Asi zvamunoona takadaiwo, so mabasa ese akaipa tasarenda kusiya. Hanga chii chaita kuti tisiye? Inhau yokuziva Mwari. Hatingararami tiri muzvivi. Chivi hakuna kwachinotisvitsa. Zvese zvakaipa tasiya. Saka zvamuri kuona tese takadai segurupu kudai, taitombova vanhu vaishungurudza, vaitonetsa. Asi nekuda kweusungwa manje vanhu vakazoziva Mwari, kuti tikaramba tichiita mabasa aya, ah, hakuna kwatinosvika. Mwari ndiye mupi wezvese. Mama nasarenda, Mama nasarenda, hallelujah. Ini nasarenda, oh nasarenda, oh mama. Isu Oh, wanatoti isu, wanatoti, wanatoti. Kana muchitiona titambire kumhuri yeZimbabwe, tinokumbira mumwe kumhuri yeZimbabwe, tinokumbira mumwe kumhuri yeZimbabwe. Tinokumbira mumwe mukana kumhuri yeZimbabwe. Tinokumbira mumwe mukana kumhuri yeZimbabwe. Tinokumbira mumwe mukana kumhuri yeZimbabwe. Tinokumbira mumwe mukana.